Chiwenga, a former army general who played a crucial role in installing Mnangagwa in power, is now believed to be positioning himself as the natural successor. Zanapenda mashuku atakuona kuti panguva ino general achigaina military support vachiita maspeech avari kuita in public atikuona kuti ari kuramba corruption zvaita kuti vasimuke zvakanyanyisa noti bosubscribe like on the bell icon. Tipinda pahedo panapa yezimbabwe chiti his faction with ZANU-PF has been consolidating support, particularly among military aligned party officials and war veterans who feel sidelined by Mnangagwa's leadership. The divisions within ZANU-PF are expected to widen as the country inches closer to the 2028 general elections, where Mnangagwa is not publicly declared whether he will seek another term. His recent maneuvers suggest he is not willing to bow out without a fight. Chiwenga, on the other hand, is reportedly mobilizing support within the security sector and key government institutions, making it increasingly difficult for Mnangagwa to exercise unilateral control over the party and the state. Today's meeting at the State House may have been a standard government gathering on the surface, but the underlying dynamics reveal a much deeper crisis within ZANU-PF. Thomas Panamuda nyoko panapa wanachita aiwa zvinhu zvakaitika paState House yesterday vanyazoratidza kuti aiwa generali panguva inoi aiwa inenge yakati simbei and vakomana they are against aiwa the constitutional amendment nekuextenda kwetemu kwemutungamiri wenyika. Panapa tiri kuona kuti support yari kuona from the security panguva inoi airatidza kuti aiwa panguva ino general vangona kungozviita, but at the same time mutungamiri wenyika yeZimbabwe since asati ambotaura yake asati ataura kuti ada kustepa down kana kuti achakontinua, but panguva inoi vanhu vari kuona sekunge aiwa kunyange zvake akazostepa down but haangangostepi down pasina amboitwa zvavo kana kafight. Toziva mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nekume section medu mudze mafungiro enyu, so subscribe or like, so turn on the bell icon.